Bluetooth pairing successfully. At the beginning. Karibu na wakashikomplela. Dinde kana sinyasha hapo. Shinaga Tracy. Hello Felicia. Hello. More blessing cherry video. Chabrini just cookie. Maria Sisi. Zoka si. Karibu poza. Maka. Maka. Karibu mbona ndizo zidzai mutije. Praise Chigudu. Tinaka nachipi zviri rubatsiro nefembe yepi family ndaiuye kuno rubatsiro gure Katlego Chigudu Black Panther Chokora mangwana natipi uri sei Fortunate Kashambe Vashnet Kuzinyero Chipo Magaya si Budisimukai zviri sei Dorcas Tilly Boy Susan Matinyam Vashnet Kuzinyero I'm busy. Thank you, Anzi Loka Jamurwira. She say
Nice, why changing the time? Chigudu Black Panther. I think live ku Facebook. I just finished live yangu maybe time ndakati ndikutanga live stream. Ndakati ndikutanga na 11:20 but ndazononoka kuipedza live stream yangu yeku Facebook saka ndopa ndochinja time pepe. I'm so sorry kana zvisina kuitira zvakanaka kuti ndachinja time, alright. So Agnes Mulilo, Blantina Jakachira, so you say Locadia Murwiro, Mandisa linked. I hope no shanda because that chinja. Manje uyu happy family yachasi kuzoti iri mberi baruma nda uyu ndangomafufuridzo izvozvizvi ndozvada kuti ndizononoka kuti ngo live yacho. Yeah, happy family is here. Okay, let's see. Kandiise vanonge vada kuedwa vanoda kupinda uyai box guys, tiimbire tese uyu birthday tinakirwe tese, thatsanakirwe tega. Handite zvemadhenzi nangu. Linki vanoda kupinda. Oh, Makutem. Okay, allez. Hadi say match. Eu pensei. Eu pensei você já tinha nem. Happy birthday, your song. Eu pensei lá. Mira aí dizer pensei. Saída, dessa tranducha. Wow. Did you say? Did you say? Kuri bo. Mira one shame. Agora me Bruxa. Vai way. Shame. Gandite then something that gonna pass. Jesus. Yeah, gara. Jesus is Lord. Right. Una shiro. Una shiro. Maka. Kuma karuche bere. Ngwachima ngo bashati. Amvura, uyayilembra yemwana. Yotro president. Ora. Baba luma ndaza kusungirika badoka dina aroma kuboga. Baba luma ngari kuoneka zvawo. Ndozvakakosha.
Mabaluni agona edara pakusunga madzira acho akaoma. Ini ndakovhura dhoo ndikaisa tambo. Manje kune dhoo uko ari kwaya ngirikini akuzobate wifi. Otherwise kuti sei? Otherwise zviri tiri bhoma sora sei. Hamene uimboimbira katinzwekera. Ndinoda apinda mumadazama kuti batsira ake happy birthday. Ngavapinde Hey, Tanya. Free boy, Tanya. Ndiri bo Shamari kuri sei? Kuri bo kuri sei ko? Kuno kuri bo. Njana ne birthday. Uyo maka uyo ari kuchema. Maka. Ndima ari kuchema uyo. Maka ndakatimbira kwa Gatimbe yande. Maka birthday guys. Echise keke racho. Ya, mira echise keke. Keke sai pa table. Keke urato. Nokwanisa uyu. Chema. Marasta wrong to kula. Chema. Shema. Gatimbire mwana. Gatimbire mwana. Za keki. Oh. Tumimbire. Anzi keki rikakuya. Wana mtino wangu. Zuru ndakazuru. Chema. Wana mtino wangu. Wana mtino wangu. Hey, guys, beer kupi guys. B, where are you? Hey, and makapanana. B, we are pano. B, utakuwa na comment section yao jipa. B, we are. Wait, about that. What do you say? Tanya, unanzani? Unanzani mtwini? Trish, uri like kutsvaga zuro ka? Nezuro ndazipalaidi. Dandara. Mari edere. Like mekamboimbira mwana webirthday. Mari edere. Yes, we are Happy ready. family. Okay, 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Shema. Shema How old are you now? How old are you now? How old are you now? We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more. As you
kasonga tikiri kizungu zaipa tupenda. Happy birthday. Kuna Guerrero. Yeah. Happy birthday. How old are you now? The boys are muted. Kuita noise chete guys. Yeah, it's kunyatsonzwika iri kuita iri kudrega. Mangams. Happy family. Mangams but anyway, yes. Andy Gatone, happy birthday. Happy birthday. I think enjoy the Yeah. Dendri mwanamdigo nice. Yeah. Happy birthday. Happy birthday, Angel. Munatukudzisana kuspina. Ndeti
spina, someone who has to spina, go back and run out spina. This spina. Did you ever spina? Good. Spina. Spina in use. What? Did you spina in use? Okay. Muna matrao kazini. News. No. Watishero. Wakakwala gumbo chispina wakapfeka maheels ke usawiri maheels. No, nothing about the spina. The spina in use. Let's go that prepared now. You could have spina in use. Baby girl. Spina on the baby. Spina. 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 Thank you. Isusu pabirthday ramaka rambai maka guys chimboisa manzi chimbotamba shero. Yes. Happy birthday, Maka. Jana Happy kufona. birthday. Maka beba maruga cheke uyu. Uyano mara uyu. Happy birthday, Maka. Happy birthday Maka. Thank you. Hey, mwana zoro makeke huyu. Yeah, Jana ni mabibo. Jana ni maglass. Happy birthday, Maka. Yani. Hey. Tukumbira radio ndimbotamba. What did was spinner? Radio spina. Radio kuya kuzospina. Ababhulu. Yeah. Kunofarwa. Ataenda kuprayer. Koma kwenda kuprayer. Aiwa chiri voice ndinotamba.
Eu, ade. Iwe. Hey. Yeah. Okay. That's one that I want you. I don't know why. Comment section. Comment hashtag Maka birthday. Hashtag birthday girl. Birthday the spinner. The Maka. Thank you. Uyo wacho uyo. Okay. Magaya the action, let's go. Nasi Maka ipapunga kusika kwaenza. Aiwa. Chimbodisire Maka hapo. Maka ngaabude hapo. Anditi Maka ndiye a happy birthday girl. Isai Maka hapo. Ibo celebrate birthday rake. Makambo sipa naye. Isa exactly. Look at that angel. Happy birthday, Maka. Happy birthday, Maka. Happy birthday, Maka. Maka, happy birthday. Thank you. No, thank you. Thank you. You're welcome, darling. You're welcome. How old are you now? 2 years. 2 years. Can you sing a song? Timbiro ka song one. Timbiro ka song one. Kauno gona. Kekupembera birthday rako. Melody. Kumba. Melody. You are melody.
is the time in my life when I thought never to Yeah, Maka twins. melody, melody. You are melody. You're me. You are melody. Son of my life. I That's the birthday girl. thank you. Bye. Bye. Say bye, baby. Bye. Maka, bye. Kuma presents ngavurwe kaka. Maka ngavure ma presents ake. Ninda mwine jealousy miwane mimi. Mapresents amaka ipo. Family ari kubva kuma +44 naari kubva kuSouth Africa naari kubva paThailand yasheka Kwa filimu guys. Kwa filimu ndekupi? TV. Ndimuri kuona TV ere Mina ndidzore volume. Because kunotizwa Ma echoes. ndikunonzwika. Thanks, happy family. Thank you so much. Thank you all Shemarians. Thank you vatisupport mfana wedu happy birthday. We love you all. And also to Tanaka, thank you so much for your message in the morning. Okay. Annie? Thank you guys for supporting. Thank you. Thank you, Shema. We love you. That's why chikuda nekuti supporta kwawaita birthday yedu. Thank you, Cha. I want my balloons for my car. Shema. Yeah, edara sungirika madzira achakaoma. Wait, Tanya wati? Ndiri kubika. Ndakuona uri kuti mukisheni. Wala itike happy family ngandikusembulo chechi. Thank you, anditi. Thank you guys. We love you. Tinenge tiri papa live but akumenda service. We love you all. Comment section. Oh wow. Thank you guys. My message ndiri kumaona. Samaita sipona video ndautana naona face kuseri. I can't just add you like oh. Thank you, happy family. Thank you. Bye. Made our prayer. Okay, pray for me, you guys. That's all. Bye. Hey, we are coming back as Bye. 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 Bye, guys. Njena dona papa. Banasa sina nyogarisa. Brother Precious mumbori kupi kwa mimi. Aiwa ndiripo Shem. None duty. Ndine duty chama. Apo here. Rukoria. Cause you brother would say. Brother Precious Michael. Yes, Shema. Tell what muri kupi mimi. Ndiri Somalia. Kuri sei ku Somalia? Kuri kupisa Shema, kuri kupisa rafu. Ya ndokunzwisa. Mukenda lini kupa manje? Kumba. Kuno kuri kupisa wamanga pakatoipa chaipo. Senti ku Somalia kuri kupisa. Alright. Ndikakumba mukenda lini? Brother Michael. Freezer game. Wachichikuitika.
kana kuti muri kumbopoza. Kuno ndiri kunzwa ma-echoes. Oh. Kuno kwandisi kunzwa ma-echo. Muri kunzwa ma-echoes here. Ana. Ndiri kutobikawo zvangu saka hapana chandiri kumbonzwei. Unoda live zvokusvika pakubika uri palive. Ngano azoti big brother zvokwadi. Zviri seiko Mr. B? Muri seiko mukoma. Ribo seiko Tanya. Eskani tsano Tanya. Manjenjenje ganda remvura. Chiri seko chimanjenjenje. Yesikani, hello, ganda revasikana. Ganda remvura riri pano. Chiganda Yesikani B. Ha? Musvika njani? Yes, Tanya, yes, Michael, mukoma Michael. Yes, Shema. Mushe zviri sei? Moroi sister manjenjenje. Moroi kanjani? Alice gatite so Alice ndokupa link mangwana kuseri because ndasida kukasira kuti zororei. Boza kuba the whole day naita zakutodira. That's not appetite. Apara guys, nas. You guys do remember Pepe they can poster everywhere. You see, brother, I'm going to attachment. Akaiona ka. Chimboita ka music kacho titambe. Ndise. Ita ka music. Shemarians akambira. Mofela ndeipi yenyu? Mofu B. Muri seko manjenjenje. Asa uchaziva kuti uri mhofu. Ayo, ameno zvanga ichita nhasi notombonzwa baba. Wochinyarara manje tichimbotamba. Titambire attachment. Yes. Wibvira mawatsi. Kuti masong wacho. Kuno kudza wani kudzana. Chisa. Tita kutanga kupika. That's good news redway. Sure, ungambodyopa tika mouse shoes. Ungambodyopa kadaro sure. That's good. We say Kuri right zvako, kuri right. My brothers zangu afara. That's power of social media zokwadi. Mwana anga atambura. Yesu. Phone kuti chinemi apa iri pasi. Finish. Disconnect. Shalom. Tsanotanya muri seko tsanotanya. Manjenjenje zviri sei? Mushe kanjani? Aiwa, aisitinani kuri sei seko? Aiwa, kuri right zvako. Handitsungo. Kuri kunaya. Ha? Ndikati kuri kunaya. Kuri kunaya? Ingazuma. Ndekupi kuri kunayo? Ku plus 44. Tanya. Kupi? Ku plus 44. Vatishe plus 44. Kupinga wanga uye tichagwana B. Pa Queen. Paita B uya ano hadi. Ndo ndamubvisa. Mina woni ndamubvisa hamo. Manishi. Uyai. Vanozima mishi.
Saka bia dzingiro yapo. Ndiona Shema. Maimishi kuyuri kuona urikuda kuti wanzvengesa ukudzingire chii maimishi apa Ndauya. were Maimishi makadini zvenyu? Tiri right muri sei? Tiri right. Saka peni mama ndibuditsire ya. Mofela nyararai. Apa amunoita fair apa ko bhima mudzingire ya. Ipapo ndawataure mukoma Michael ndawataure chokwadi papo wangu wandidzingire. Wangu wachida kuti uzonzi surprise. Saka surprise, there is Maimishi, surprise. Mukwasha anti kana uchititsana handiti unenge uri mukwasha or something saka vandambuya ka hazviite kuti mupesane mukoridho naambuya saka unofanirwa kumbobva ukamukoridho ambuya vopfuura iwo zodzoka no idea yacho ambuya nemukwasha vangapesani mukoridho hazvina hunhu pachivanhu chedu. I agree there. Alright, ndabuda mazvizvi. Ema. Ndabva. Aiwa ndikuta mupaswa. Yesi Mishi. Ndiye Mishi. Yesi Mishi. Hello Mishi. Mishi wachari kukwidzana newe kabi. Wazviona ka mukana ndovutsi. Chiri kukwidzana neni wena. Yesi Mishi. Yesi kani mwana wa Deji. Chinzoza nchimumhoresa manje. Yesi mwana wa Dedi. Yesi Mishi. Nje. Uibo. Anza ndiri bo. I'm fine. Chinyaronzwe nchitaura naye manje. Mishi. Yeah. How are you, my little bub? You're fine. What juta pa iwe Bing? You're so beautiful, eh? You're so beautiful. Wariga. Waita inonzi rigging. Kadaira wani. Aiwa. Wariga. Ngatorwadziwa shamwari. Usarwadziwe shamwari. Enda handitopori zvokumanya. Bye. Mishi chibvisa hako Mishi aende kunozorora. Budhi anavo very protective. Mona ndine kamuruka. Yes. Ndoka kandikasiya kaera. Goenda online. Ndoka ekaera. Wotobitira mumwe musikana. Aiwa zve. Ndachemera kugoka futi. Hamuna mumwe muningina for B here. Hello. Hamuna mumwe muningina for B. Ndiri one. Wadza. Njebi. Masango matema. Aiwa, brother Michael. Masango ari blank. Ndozvakaita babake izvozvi. Anomuunza ndozvandakangoita ini tarisao ndozvakangoita pesi yangu ndozvakaita mwana. Okay, wewe enda kuona Michael huko. Kuona brother Michael. Brother Michael, kuna sister yako. Wadi? Ndakugeza mota Ibi, madi sister yangu Ibi mwana ere. Sister potential candidate for B. Nsuunzwa yini. Amusukutochizwa brother yekira.
Ma-echoes ari kuita seko. Wozama kuita ma-echoes. Mukuna ni ma-device mangani kumba kwenyu? Nandikunzwai manje mushe zvinezvi vakungoita ma-echoes. Hanzi vakuenda memishi. Vakuenda unomona sadza. Ndozvavataura katrege nimbonomona sadza. Mozoti Paura aibva. Ya, yesadza ndainzwa. Mozoti Paura aibva. Alright. Nemasuviro anoita sadza. Brother Michael makatosara muri kunzwa here ko zvinezvi? Zvakato Wanenge havasi kutombonzwa yavo iri mumashure ndofunga. Right, ndiri kumunzwa. Zvafamba sei? Yeah? Tanya mweya freezer. Tanya abuda ka2 yake yekufreezer futi hanziko naina Tanya. No. Well, anyway, guys, apa ndatokumudza kurara nhasi samwa ndazowata musoro wangu wakugwadza. Ndasi ndokumudza kuvata. Tozotambira musi weSaturday nyasa kutamba 3 hours. Zvaita seko nhasi kurumidza kuvata. Musoro wangu wakugwadza zviro ndakaguma ndakuekera. Even time ndamuka dakuti ndikasire kuvata nhasi. Then asati ndarya kuti whole day. Kukasiraisa matama pasi. Plus handina kutombokwanisa kudya nhasi. Ndangoti ndinodzisa something ndandabika zvakada kunodzisa ndikwanise because pandabika zvanyatso ndita noziva zvokuti mweya wekubika veggie regreen ka unombokurova so necabbage racho. Ndinotitira zvakanaka cabbage roro ndere purple. Ndachi ndikaritarisa ndoti Jehovha musiki wedenga no, I can't eat. Musachambogadzira wakadhina kedu guys, tombodyawo wakadhina tombotongouyiwawo tingori 4 kana tichingotaura hedu nyaya tinonge tikuenda out. Yeah, that's a good idea. Tokaita rinhanda tongokaitei mangwana. Mangwana haite. Saka tokaita nhasi togadzira setup yangu, iwe wogadzira yako, mumwe wogadzira yakwe. Sengako. Toenda kudhina out. Kungekapi? Let me see. Andisikuona. Kachi asikuoneni? Kasikuoneka. Akasikuoneka. Foni yavo iri pasaidi foni yavo. Kweko zvinezvi. Mukuradza manhanga mbambaira nechibage. Tombotiwo dhina like iri Saturday. But kadhizeti kachako. Tinonge taenda out. Zvinobuda tisi. Ndokwanisa kuita after 22. Ndokwanisa kuita after 22 October. Yeah, I'm in for it. After what? 22 October. No, not 22 azviite. Inenge Thursday. Toita musi wa24. Togadzirira. Chingani 24 Saturday. 24 October. That will be on Saturday. Bo. Inoita nditi B. Bo. Hainofamba. Inoita ndatigadzirika pakati apa tingoenda just for my drinks just kungonomwa cool drinks like something else. Then pamberi up on the 20 something katozonyatsa kugadzira kachidhina chacho kaneoma. Tingamirire 22 notofa nenzara. Kwete doro kaga. Aiwa kwete doro. Not doro. Tinomuka out ngona ma drinks tichimwa juice. Kungoita ma drinks. So Kashima, let me in. I'm in for it. Let's do it next week. Sevanhu vari mudown loku kudai.
sevanhu vadzoserwa mudownlock kudai tingatowana pekufarira. Musi wa10 unoitei. Saka pakai 10 will be Saturday. This Saturday. Toita musi wa 17. Saturday nindiri kuenda Cape Town musi weFriday. Ndatitei musani 17. Kuti kangokaita maybe Monday or Tuesday manheru aufa. Ndo inenge richi. Unongwa kumabasa zvazonyasonakidza. Sa 17 inenge richi. Saturday. Next week. No, the other one. That will be next. This week inopera chopina another Saturday. Saturday ine inopera another Saturday. Saka toita next Saturday, right? Yeah, thank you. Ipapo both. So don't be drinking. Ndikudzoka musemani. Ipapo ndipe madrinks chete. Esther we're going to my drinks. Which one are going for a drink? I am so 24 katozoenda kumeal. Muso 24 tozoenda kumeal. Oito ema drinks chete ka. Ayo inzoka. Guys. Panadoro. No, hatimwi zvedu. No, plus atisiende mabhodhoro ane mabhanda. Abakuda doro era. Ayo doro atiskurida. Akazoti vanozoekera. Hanzi saka musi wa17 toenda madrinks. Saka mune rusarura kai mimi. Kana muchida abasuda doro paroda madrinks chete ko vasingamwe madrinks. Vanonwa mvura. Vanomwa mvura. Akomana. Musadaro. Wait. Listen guys, musati manzwa zvandiri kutaura. Ndiri kuti let's say kana uri kuda kunikirina kuti hako zvokuti usingade juice kachi uri wewine unosanganisa let's say wotora kana kuti chibhawa chako kana kuti gubhu. Hatibvumidzwa kuisa makambani names pauyu unenge uchitora mabrands evanhu unoisa mune chimwe chibhodhoro kana riri doro renyama kuti muchaita sei munenge muchisava mubhatanidzwa zvokuzoti kangoona wadhakwa chokudonhesa kaona wadhakwa wakutaurisa chokudonhesa tomboshandisa like just my normal glasses mamwe tisingashandise zvigubhu zvina mabrands. Hatisodi kuti pane disrespect vanhu vadhakwa vakutanga kutukana tinongodonhesa. Kungodonhedza. But make sure une zviri mugirini bhodho racho reuyu kana muchatsvaga something chekucover up kuti zvinenge zvakavharika okay. Mukoma Michael Bozo. Yeah, that's fair enough. Pamune muri kuseri uko ndinoti ndiradze tione setup yenyu ndobva ndaona setup yenyu nayo ndonaona kuti zvinhu zvenyu makazvivhara mabrands here kana usati unotombonotsvaga ndosaka tine 1 week yekuprepare. There's no use yekuti tishandise Seshema. We're not going to use my brand. Tinongoshandisa like everyone anditani like if wari kuda kuzomwa wine anditi vanoshandisa a wine glass. Hatisi kuda mabhodhoro ewine or anything on display ne. If we are tiri kumwa juice tinongoshandisa like those my juice glasses. That is more than fine because hatisi kuda zvibhodhora on zvibhodhoro. No to zvibhodhoro. No. We say no to zvibhodhoro. No to zvibhodhoro. Pane this game yanga tida kuti titambe online ka. Timbonyatsa kutambisa vanhu. We can get an apple, right? Toti mumwe nemumwe anotsvaga apple muroom make. Right? Otora tambo anditi apple rinenge rine kamuti kaka. Osungira katambo pakamuti pepe. Orisungira like even to a closer thing like even kuribaira paceiling. Rodzika rorembera riri pasi. Ufanira kuribata nemaoko. Unofanira kuriruma richitamba dai. It's like topanana time like 30 seconds. Unofanira kunge waruma apple ero. Manje patinaka kurisungirira. No, auzomboshaya
even like ukaona kuti hauna Akabuka izvo zvasatagadzisa. Uri creative. hatisida kuona tinetida kuona apple richidai so anditi richitamba so iwo unofanira kuriruma tokupa 30 seconds rekuti urume chinohenga mudenga manje hapana pekuhengesa mudenga. unotsvaga even something chekuisa like even an umbrella you cross it on something then ungosungirira tambo yakabata apple. Ndikufunga kuti chaona kuti icho chinoekera ndinoenda kucrossa. Nongorisaka next to madziro. Kana kuisa panapa. Kutoseka kunei ndoisa panapa ndoisa apa ndocrossesa ndoisa nepanapa ndosungira. Ungosungirira tambo yodzika pazasi kudai ungorisungirira paapple then tofanira kuruma that apple within 30 seconds. Toita macompetition. Ndatoona solution. Ndinotora neAC. Indatovaonayo kudhoo kuna ukoko kubva ndarisa pakati tambo ndototanga shinda. Nice competition though. Saka kubva nhasi ndotopractiza. Aiwa. Sekuda pari kudashinda neapple rako chete. Maapple mangani 1 ndinotiza Shema. Andinotiza uri kundidonhedza kaiwe. No, muri kudona mega. Ndinotozokuedhai pesa muri kudona. Pamwe neti yangu ndoiri kuacta zirizvo. Inotondikira kanitorira kuti madona. Kunzwika manje. Makunzwika. Kana ndikuziva kuti muri kudona ndiri kudzoserai. So ndikutofunga kuti ceiling yangu iri apa nda kuti ceiling AC yangu iri apa. Ndotora chambo ndoisungira dai ndobva ndaisa uku kuchiketerera ichi. Ndobva ndadai so ndataka kudika. Alipotaita modeling pepe. Right. Ndokuisa kamera yangu apa. Yes, that's what we need. Tobo, I think kumateresi vari kuzvinzwa. Matrousers zvisingadonhi zvisinganetse. Right. But tikufana ita competition. Nakutotaura eka temperature competition yemodeling atina kuzoiita ka. Totonodzima competition gaizika tine because papa ka pledge yawa saka pani nawe kuti sister we bakasta busy up to now she's busy because vanosonera vanhu ve apa papa kama hembe dzawo saka she's always busy manje she could have come but ndogona kuiswa apa kuti amusi kuderedire kuti toita competition yemaapple tomboita magame masaturdays handiti toita competition yeapple toita muswe toita futi competition yekuti ndiananga auya akaluka kumadrinks. Toita futi padina ndiana yakaluka kumadrink. Yeah, I can't wait for that. And toita futi imwe yekuti even just like tiri kungotaura like just social talking and who was looking nice for social talking like dressing anything just to see kuti angakadressa nice. Loser. Toda question imwe dinner yawabudisa zvakanaka tokuenda out for dinner as a group. Yekuma drinks tanzwisana. Toda imwe toda apple. But let's decide kuti yema apple toita rini. Because yema apple there's no need yekuti ti train or something. This is a competition. Togona kuita this Saturday 10. Saka tizoti ma Saturday 3 ati ma programs. Saka titonyora pasi. Saka this coming Saturday. Mimi brother Michael muri kudare ujena. Yeku apple. Kwa ma drinks kana kuti yeku out. Muda ipi yacho. Hello? Vas kuzvinzwa. Tanya guys, I don't Tanya guys, Tanya guys, I don't know. Mangwana nopinda. Na uyu anonzani na Tanaka, na Ru, na Katlego ngabouya apinde mucompetition guys. What cool people guys? Ndaombo yeti mbonyata. Katlego asambopinda mu eni. Creation is here. Guys, let me tell you, magashinga creation akati join apa kuenda out pa kunodya kana pa tinoberwa tese. Magashinga creation atamba prize ese. I'm telling you, kana pari saka ngasapinda for now. Aiwa chimbotonga vasati vamboita vambopinda ma competition.
aiwa chimboti we need to mix and mingle kanai pane vasati vambopindawo kanai pane vamwe vasati like Rui haasati ambopinda natim shero haasati ambopinda neni nabi It's now dessert time. Chicho uri kudya? It's dessert. Zvinenge potato salad. What's that, mukaka? No, that's yogurt and strawberry. Waigirwa nani? Ndini ndagadzira zvangu. Waigirwa nani? Kuyauya sei pauri wausinombozimuka? Manjenjenje hanzi namagesi ngapito unotidya zviri pachena zvisaka na direct kana kuti isusu patinenge tiri busy kuda kutsvaga nice outfit yekubatanidzira mumekera guys hakuna kuzoya makanyapfeka masvutuka red carpet event takaita takaita zvino toda kuita but aisi mapepa kai atikuya nayo unogara sei zvangu ini saka tiri kudya yogati nemastrawberries and I'm making a crack. Praise ese tikangosara takati shumbu shumbu waiona here ndiri kugadzira keki ndimwe randatoburitsa iro randatoburitsa ndabva kunogadzira ini ndabva kunogadzira spaghetti bolognese ndo yandabva kunogadzira mamanje. Yes man. I'll give you the recipe kana wachimada. All right. Ndokubata ku Instagram kuchi Twitter Instagram. Wati Shema? Instagram. Kana ndaku Zimbabwe chamboita live yekuti uchitidzisa kubika cake tiri pa live. All right. Andika. That would be so awesome. Anditi. It would be nice. Kuko zvinoramba nei? Unoda unotenga nechi inonzi chi transport yekwako? Chitukutuku. Chitukutuku Ora hakana wakuzimba tinoita. Anzi batsiro kure kupinda pa people kana kudya here. Kupa kudya kapa uyu pa dinner tiri trima uyu. Saka masaladi saka apple chatoenda muswe. Mangwana chatoenda nonotenga tambo yangu ndobori practice. Indicharuka shinda. Tambo ndibwishaya asi. Ngashaya tambo. Don't think so. And make sure and Achema. Mainin. Kandi kupa standby. Ndokusepa standby. But ambovunza futhi wamudwa state vamboda vamboita vaya activities asachida kupinda. Please bate inbox. Kamdai Apple Twitter Apple kapdai mswa 17 unopinde papa kusvika mswa 24 nema activity. Hopefully mswa 12 ndenda puwa visa rangu rekugara muno. Nogona kudzingwa. Zvadarozi. B, uri ani ku Instagram? We are the new judge and MC. Anzura ani ku Instagram? Very good, sister Batsiro Chimbo. We are was sure that chipindura zvakanaka. Vana mofa wanzoita rafusha. Ari kutsvaga Instagram ndiwe ndoshandisa. Nanamboriseta router. All right. B. Ndakuona. Fanza ari manjenjenje. Wandoona.
Umonere blessing. Nanyasa guys. Oh manje zino rake rinorwadza manje zvinozoitei. Anozodya apple sei? Azoridya sei nyasha? Ndokuti mufele koko ona. Anotodya apple. Ya munenge maunzwika zviri nani manje. Network yanetsa paSomalia apa. Made? Ndikati network yanetsa paSomalia. Imi zvedu zvanamusiyamwa zvokuzvitsvagira wega. Zvoruri ukasati utsvaga rauta yacho naumbojusa mabhanduru unogona kungopererwa nebhanduru kuti ovha wangodonha. Finito. Zvino mukadonha muchidya apple tobva tatoti maruza. Because hamuzoripedzika tichiona. Unokwereta. Saka ndotonotenga maapple evana tudiki tokadai so. Rinokurumidza rapera. Tikuda apple racho, the largest apple racho ratowana iroro ndo ratofana kushandisa. It's not about it's about kungoriruma chaiko. Muswateni muri kuda kupindira mucompetition yekuruma apple riri mudenga tichita saka unoita sei unorirova kudai here kana chinoitika. Zvaunoita okay, let me tell you. Ndinoita sei? Right? Kuvunza uyu. Okay, tera ndikudze maruza. Magaya apindira. Hi Shinga. Magaya Shinga Creations. Hello, how are you? When I outfit yakastonera. Apa ndo patiri kutaura zvokuti tinoda kumboya takarowa mucheno pa talk tatodyiwa kapo. Kutodyiwa satatanga. Izvi nezvepamba izvi ndingori paimba zvangu ndichiti hangu basa. Zvino kana tikazoti zvazvekuchena. Manje Shema, how are you? Magashika creation anozvisona ndi design akapo. I'm missing you guys. We miss you too. How are you? I'm very busy, very, very busy these days. But that's nice. Yes. But I'll be the judge then. I won't be I'll be the judge. Good. Yes. Good. Okay. Good. Well done. Chiterere maruza acho kuitira kuti muzoita jaji. Because vanenge vari busy. Muswani naye Sister Magaya. Musa 24 ndenda right. Let's start ne-apple. Ashikani. Musa 24 ndenda available. What about Muswa apple rikorini? Is it on the 10th? Ne? Musira available. 10 no. 10 to 20 to 20. Yeah, I won't be available. Okay, saka maruze apple ndiye kudai so. Apple tinorisungirira mudenga. Yanetsa network. Competition zvokwadi. Pa competition ndienda gadzirisa. Okay, maruze. Aregai wapinde vachidonha tigowana vekukundawo. Maruze apple ndechi. Maruze apple. Maruze acho. Right. Okay. Chimbodzokorora maruze acho. Haasati atombotaura chitaura bhi takateerera. Hello. Chitaura takateerera. Mundinzwa. Yes, tikukunzwa. Okay. Maruze apple ndiye kudai so. Apple rinenge ringori mudenga.
Saka zvatichaita tinofanira kuisa maoko edu kumashure. Hatifanira kubata apple. And Wabreka. Saka handisi ndega B. ndokubreka ke. Be a freezer. Takukunzwa manje. no freezer. All right. Ndanichiti nini pama apple ne. Tichatanga tavhara maziso. We'll find something chekuvhara nacho maziso. Takakava maziso. Then maoko kumashure. Saka chatichashandisa kumuvha apple musoro. Apple rakero mudenga zvakadasi. Rinenge ritori pazasi maybe rinotosvika somewhere maybe pachest apo. Rinotodzika zvekusvika maybe pachest apo. O paunokwanisa kusvikira iwe nemuromo wako kudai. Ndo pane apple. Tikaona kuti vanhu iyo havasi kuigona yekuvhara maziso then tongoita munhu asi maoko ari kumashure takavhura maziso. Tomuvha apple nemusoro. Munhu achizama kuruma apple kusvikira ari huma for 30 seconds. That's simple. Sate tida kuona kuti anogona kuruma apple ndiani pa 30 seconds anenge arumawo awina. Manje isu tine miromo mihombeka unongoshama chetero radonhera. Amumboriruma. Zvakuti bedo depo racho rege rakakura sei. Amumboriruma. Vanhu vemunext mangu muntu kumbowanzwa vachiridzadza madhoko. Ndongwari kuti hasha. Hasha sekuti musikana hasha dzeiko manje. Ndaita seko ndaita mistake. Hasha kadzokoti ndinenge ndichitotaura zvangu ndichitaura kudai. Ndandimbonodzisa chisadza. Ndingadii. Ongombonodzisa chisadza. Ndabika kare kare chimwana chekumusha kwangu ichi. Emabva kupi? Kwanyahunda. Wanzi wewe ndikuti zvinokera. Ndinoenda meza. Wane? Bikita. Kwanyahunda kana kuti kwamahuda? Kwanyahunda. Koshema nasi ruru na apple. Ni apple riri kupi? Yeah. Tutsvaga apple kuti apple riri kupi? Dangwa ri kuZimbabwe taitoita mafilmu mabhobho makuti macompetitions manje uchasarira ndiye ndichita nemabrothers angu. Manje ndikuuya. Kana uchienda umba December tenge tiri tese. I hope ndinenda kunaumba guys no December. Anzi nenda itogara rumwenda umba December. Saka eporatela kaptanga kutotiza cheko chauza kuti also chichanga. Hey, that would be so interesting. Ende zvinonakidza muchiita makawanda. Handisanaamboita zvangu but it sounds as if it's easy. Muchaona, it's not that easy. Serious? Easy. It's not even easy. Iri kusounda easy nekutaura but it's not easy. Apple is a medium size, a normal size apple and it. Tuda apple, rinonzi apple. Kwete ka apple kekuti ukashamira kanopinda kese mukanwa no. Tuda apple. Guys, again, because the purpose. Apple ereka ukanoko ako. Kaika igoro monzeri. Apple. Ha. That's igoro monzeri sweet. Masaiza acho nanga akaita sei?
isaitoni pamuromo penyu shama itoni mise muromo. Sister Eunice wa pleasure. Anza noruma anidopekera. Jesus Christ. That one Ayo ndoitora. Aidema. ndozvatutaura kuti mukombe ndoutora. But not kura makabata hiyo. Training. Session. I don't. Ngatinezi apples guru. Kuti doko hilo. Kudazi apple. My last size. My last size aswita. Ayari vachitreza. Mana sure. Aiwa ndo right ndo atu iyo kutedza kwacho ndo kwati kuda unofana watoruma kana watoni mazina ari sharp ndo patoona kuti mazina ako achiri kunzo. Unoita rekuhedha romboenda ukoko parenge rakudzoka obva washama roskungunamira mumazino obva watoruma rakadaro. Kana uchingozvigona bwe chatiri kuda tisura kuti munhu abate nemaoko chete. Unofana kuri hedha nemusoro musoro nemuromo ndo unofana kucontrola. Okay, zvichira kuti anenge aripedza anenge awina. Let's talk about the prizes. Pato pledge kwa 20 pato pledge kwa 20 kama 20 pounds hati kuri pedza resa ndofana kutanga kupedza titi afana kutanga kupedza resa uka blindfolded Rese kuti wa vanenge vakaipa ava unoonerera. That would be so interesting. Now we are talking. Bule, where were you? Where have you been? No, I'm ready. I'm not talking t-shirt is home. Pictures just. Don't figure my trick bottom. You can go to Chifang Bank. You can go on. Just sing am way too much. Because only got one and don't but didn't get protected. Yeah, there. It's like an apple. 20 pounds. You pledge you up. Guys, someone got to join you, guys. 20 pounds. 20 pounds. Yes, 20 pounds. Maria Gonda. Maria got to one. This number. You got to. You got to Chandra. Which is your apple, guys. I'm not paper. I'm not supposed to tell you one. I go for the meantime to go 20 pounds. Do it. Don't buy the report for apple. Mukoma maiko makutozviona mawina kapa makutoda kuziva kuti inozosvika sei. Yela plan kai kutoti saka ndikaona 20 pounds yangu nendakapinda. Hakuna advance payment saka munogona kutoruza. Ndotozoenda wina. Confidence. Muruzvona mawina. Yakanyanya. My price, I think panenge panzi 20 pounds. I think it does Shema TV t-shirt. Now in the 20 pounds. 20 pounds per my account per PayPal. We can't wait for that. Goma B, that's what 20 pounds. Saka moto trainer zvakasimba. Shema. Session ndototanga otorara uchitrain. Ototanga utraina mangwani. Irega nditotanga nhasi. Maapple aripo. Kuiwazosarudzireko maapple wadini kuti magrapes. Magrapes akanyanya haite. Wasingira kama grapes. Wasingira kama grapes uchinotana nemuromo. Kwani ndikunyatsoona sikoko chaye apple rikati nje, roti nje kudai, rotenderera. Taona umwana wachirohwa maziso naro wachida kuriruma. Tichatobva taane matama. Tichiita 1-1. 30 seconds. Saka panenge paine timer. Kama apple tamuwana here.
I don't know. Kwanga rubatsiro asi jaji. Rubatsiro na sisi Eunice pane vambopina kaenga yakanzi tinoda chei. munhu anenge atori online anenge achifanira kutotima tese tichiona time dzichikwana make sure munhu anofanira kutosiya airport. And they do, yeah, is busy or not. like pakanzi live apo handidi uri kuona pane kasekendi kanenge achifambako ikakaka then patinoti go tongoshandisa ikako dzichingokwana 30 seconds stop stop totozoti zvavhara. Yeah, pakafitaonakidza apa. Alright, what if vanhu vese vakakwanisa kupedza in 30 seconds zvinoitwa sei? Tinoenda kuma semi-finals. There's something new always come up. Yeah, that's the solution. Just like that. I don't chipina mapeni. Seconds anzadziite guys is too short. Munhu anodzipwa. 1 minute. Saka toti 1 minute kupedza airport. 1 minute. 1 minute. As long tango wirana. 1 minute kanyanya. Tsenga uri medza. Let's make it fun. 30 seconds. But let us that so boss, this is for fun and this is a competition. 30 seconds. Munhu anofanira kupedza airport. 30 seconds. Ndokuti zvinakidzi. 30 seconds. 1 minute kati nopedza tese. Boss pa 1 minute. Maoko kumashure. Then ohedha airport rako wakutotanga kutoshandira wakutodya. Because mukandipa 1 minute inini nemazina angu anenge mapadza aya unorehedha roda richiswinga richidzoka unenge wakashama rosvongoto mazino number 1 20 pounds, number 2 10 pounds iyo. Wow, iyo ndeyangu. Is number 2 20 pounds ndeyangu. Number 2 for me. First prize 20 pounds, second prize 10 pounds. First prize ndeyangu. Guys, masize ma-apple musachita guys. Tautanga tamaona ma-apple iwayo arifana kusendwa tichisenderana kuti apple iyi. Mosenda kwandiri ndoisa mafoni number angu. Munondiisira message kuInstagram anzani brother Michael. Ndokupa number then bill ndine Instagram yako chakupa number. Right. Yes, wati uchatitumira tokutumira ma-apple edu. Wasaize ma-apple. Ndokutumira wangu. Toyane kashomwe keku-kids section. Kukahlengwa ari kupi guys? Kanenge shanje. Kahlengwa ari kupi? Saka mukutaura kuti ukaone apple rinenge riri diki unodisqualifyiwa. You very very much disqualified. Ungauya nekatikitiki tiene makwimba ema-apple. Na isu tiiti 30 seconds kuti munhu apedze apple man. Munotirya. Tipeiwo size. The last apple. Last apple moiziva imimi riripo rinotongozikanwa nemunhu wese kuti iri ndo rinonzi last apple ziguru so zvokuti even mupa umenyu utokwanisi kudayo so mariziva imi ngatichite ari egreen acho green anditire no red apple ayo green kuti mugowina tine type yandinodya but riri zihombe ndoziva kwandomawana ari mazihombe malast one kungwara kwavanhu type yamunodya yamunoziva kuti munokwanisa kuwina egreen ndoziva kuti aya anotsvedza egreen aiwa handitomboziva kana kurara ndirare mune mudumbu ameno akandiramba mene kuti nei even ered ari bohoti
Green grape, green apple. No, it's a no for me. One, as namu pledge, a pledge as 60 seconds. 60 Because 30 seconds. seconds hadzinomborebaka. Haumbopedzi. It's just 60 seconds, guys. 60 seconds bo manje. Kangoiswa dzimwe 30 habosa. As the price to be one very good. Kuti munhu anodya uchifanga. Saka kana apple rangu risina chitanda chekuzosungirira ndogona kuboora pakati ndoisa tambo. Azviti mune matochita because kuti matoega unoenda mutenga rine chitanda memwana. Apple tenga rine chitanda. Ndoritaurika nechitanda ichi. Mukauya neapple risina chitanda, you are disqualified. Yes. Speed kunotarisa. Tofanira kutotaridza kuti chitanda iri rine chitanda here. Kuti rine chitanda here kana kwete. Anazvo zvitanda. Ukasungirira apple rako uchidya rikadambuka chitanda otoita plan kuti wasungirira rimwe faster before your time ends. Rikaita chitandaless. If it becomes chitandaless, you need to make sure that it's not chitandaless. Yeah, you have to make sure it's not chitandaless. Unofana kutora rimwe wosungirira futi. Utangidze ke. Saka ndotogara zvine spare paside. Itotenga 3. Ndotenga 3 Ini paside. ndine 6. Ndogara nayo. Saka ukasungira pachitanda, ukasungira pachitanda rikadonha, kana chitanda chikadambuka checheche. Wakutosungira rimwe. Otosungirira rimwe wakutotanga. Because the apple rinenge rachitandaless, saka you need a chitanda. Hapadiwi chitandaless apple, panodiwa apple rine chitanda. Yeah, this is fun. Hanzi ko chitanda chikadambuka ndozvatiudzana sazvora kuti kuhwina kunenge kunotinetseya. Aiwa, mati muri kuhwina vepaSomalia apa takatomirira kukukorokotedzai kuti makorokota. Pazopinda chitanda apa ndopawo manjuga dzese. Saka mamuchiti chitanda chikadimbuka mubva mapedzisa nemaoko. Wopfugama kauvharuma. Pfugamei guys, vane kutangidza futi here. Saka mini kuti kamera yako paunoiseta inofanira kusetwa iri pekuti tichiona hamwe uchaita sei kana uchapfugama pasi uchiritsvaga meno kuti tisafamba sei. Handinoona zvakafanana nekuti inini ndiri panapa handiti. If inini ndinoda kuisa foni yangu, ndiri kuziva kuti because I know pandichasungirira apple rangu, right? Ndichagadzika foni yangu sezvezvezvi. Munhu wese ndozvaanofanira kuita. Zvoti apple rinofanira kuoneka, handi mukundoona pandakamira. Okay. But apple harizoonekika. Rinenge richioneka because ndichato make sure kuti ndariunza padhuze. Anoona. Saka parinotamba pamaoko ari kumashure, iwe chako chete kudhila nechi. Apple kuti uri kuruma here kati hanimaizi. Rikadonha think that would be very funny. Unosungirira rimwe. Rikatodonha, which means wakutosungirira rimwe time yako isati yapera. Tanya, uda kujoina here game redu amagame edu tine magame 3 atoda kuita. Uda kuti joina. Igame reshi. Rema apple pari kuwiniswa £20 ne £10. Muspace Saturday oyu. Oh, it's okay. I'm comfortable. Wanzwa here kuti tiri kufamba sei game racho? I'm waiting from you. Uyo unofana kundisendera une Instagram. Yes.
ndisendere message kuInstagram then ndokuti ndizonyatsa kukudza zvese uye kuti tozoona apple rako because unofanira kutenga ziapple ziguru riya rinenge rine chitanda. Vamwe vari kuzviita era. Chese tiri box not chitandaless. Even B. Ndiye kutowera magame acho. Even big. Chandurai. Ko B ani yaitanya. B yaita. Ubatana uyu kuInstagram utsanangurire mwana zvakanaka nditi. Alright. Saka Dana achashafula mazita manje kuti achatanga ndiani kuchiteera ani. The judge. Zveshuwa tofanira kutsvaga like zvataitana naTasha zvezvo asi kuti Tasha ucharenga ari free. Koma apples acho kwapa. Apples, where do you get my apples? Ndinenge gandikozobvunza chiyelele kuti aripo randa kuti judge wedu rona apples. Mswaji. Some of us And where is Lincoln? Because we need judge wekuti anodedzera kuti kana kwasara 10 seconds over atanga kuti 10 9 8 kuti munhu anyatse kuziva kuti nguva dzake dzaakupera. Kupindi chamuhwa. But ndoda kunyatsoinzwa. Mwanangu wakuda kutanga wa. Hairi boba plus ndakuda kuchiendawo. Alright, saka feedback toinzwa rini manje. Instagram. You need to send your apple. You need to send your apple. Your apple with a chimuti. Apple ine chimuti. Ndakupai chini kana zvichita ndokupai account yani ya B motaura naye kokoko muchiudzana kuti chafamba sei mozotiudza namwe neni kutaura kuuyu tonzwa kuti Apple ra approve here kana kuti harini. Approved. Alright. Shema pane alright. Anokushagara kanzi blessing. Ndiri kuti B ari kuwinisa. No, kuudzwa kuti game iri kufamba sei na B. I'll do $10 for Munich for the 10th place. Wow, I remember to nakidza. Wow. Competitors takwana inini manjenjenje Tanya B na ava vari kudonha ndichavarya because mimi ndidonha B watonditisa my lessons anditi ka B good. Wakutanga utrainer. Ndotoya ku training. Ndichawanikwa ndiri panze palaini rekuyanikira hembe ndakasungirira apple ndichipractice ndiripo. Saka kune kwakataka guys, how enjoy musiwo yo. But serious guys, tichatonakidzwa. Mukoma Michael, apo patorika netambo iri ready. Palaini rekuyanikira hembe, chandinongoda chitanda chiri pa apple neapple rangu. Ndotonopractice ndiripo. Saka maneighbors vanenge vachingona mukadzi mukuru achidzingirana neapple ari panze. Washaya kuti what's going on there? And haubvunzi kuti naye zvambonyanyota unongonzi are you okay? And ungoti I'm fine. It's only 1 minute. Yes. Ndichipractice ndiripo. Zviri nano practice mumba. Aiwa handopracticera panze. But madam mukadzwa chiche 3 girls versus 3 boys. Maudera zveteke team manje. Shema tinozoruza zvese tatooneka mukana kekuhwina kapa. Kuti ruwa uye kana katiyeko guys. Tatooneka mukana kekuhwina. Tozoshare 20 pavanhu 3.
hamusina kushare aiwa tikawina tiri 3 which means pange tinotora ye-first position, totora ye-second position, totora ye-third position, tochisheyana manje. No guys, manje nje third girl guys. Musikana wechi3 guys. Nige katleg uri kuisa tleg. But B Vanoziva kuti vari kutya. une point. Naru. Ani maigeta. Point zipi, I missed it. Kana makudaro ndida kuti inini Natanya na B. Ehe. Then Shema manjenjenje kana kuti Naru kana kuti Nakahlengo vari 3. Isusu tikawina boys. Tikutora first position, second position, and third position. Because tawina tese 3-3. Saka 1 2 3 inongopiwa mari yacho but chinozonetsa anozopiwa mari yacho 20 yese. ndiani. Aiwa apa tichapiwa 20 tinongotora yese tongodamburirana nepakati kuti 20 toidamburirana tiri 3 then 10 toidamburirana tiri 3 then $10 toidamburirana tiri 3. Lokajamurira ngapinda kunyesu guys. Baba ava vanoti nete. Ende muri kuzviona matowina. Tichazokuseka izvedana mukoma Charles. Tatakutokufonerai after. Takukubatai maoko. Alright, tikati alright 3-3. Tikati 3-3 iyoyo. Then kana tawina isusu. Tozochikombida tiri 3 isusu manje. Ndida kuconfirma kuti lokadzi ada kupinda here kana atada kupinda ndobva ndaziva kuti 3 girls or 3 boys. Asi ndina lokadzi uri kutivharira panze Shema amenoto oita sei. Ndenge ndakuda. Okay. Anze ndenge ndakuda. Waita hako. Kwazvaenda kwacho ndekumwe. Lokadzi muri ndachaipe. Lokadzi ndavaziva vanenge vaine wifi most of the time saka haisi problem. Saka tina sister lokadzi yamurira. Sister Loka. Sister Loka. SA, Somalia, Zimbabwe, UK. Yeah, equation is fair. That's fair. Saka makutotsvaga third wenyu. Because pane 3 boys kudharaka 3 girls asi mumwe nemumwe indo diasbonela hakuna zvokuti tag team munotirya because murume imukuru game. Tinge tichavati vatenge macooking apple ava ndo akakura kana kuti mapopo apple azina sister Eunice 4th place iri kuwina £5 ayoyo hatinowina because kana paundi chairo tingafara. What prize yapa 5? Sister Loka vati am in. Ndawapinde kati tiwaoneka Sister Loka wacho. Tiwaone. Wari chipokwe. Ndawapinde tiwaone tinyatso kuita tichiwa ndiwe. Kanaka so vanogara vane short hair. Aiwa ndawapinde. Because vanozokwanisa kuti ndiwo varipo katozoona chipoko kunze uchi chiricho chikudya apples. Tikapedzero. Sister Loka uyai tikuone tikuchingamidzei muchirongwa muwinning team. Hamuzvionewo here. Tinozoshandisirwa chipoko kachikatiroera maapple tikakundwa ka. Ndo parodetsa kai baba. Wozi ndikuona macompetitors ka anenge ari kuwedzera apa. Competition yacho inogona njuga dzogona kuoma. Susan akapinda dzikuda mumwe mukomana zvite fair kakuti side equation isiri balanced 4-4. Pane mukomana chitomwanepi? They are fine vari 3 ava. They are fine. 1-2 boys, you are fine. The 3 of yous. And the other competition yanga nitida kuuya nayo guys.
iyo futi ndoimwe yekuti inenge takamboita tiri kuchikoro. I think tiri kuremember hapana munhu anga asingaite competition iyo ari kuchikoro yekunyukura maipo nemuromo yekuisa toisa tineta kutsvaga something chekuti tingaise like in a bowl, like totsvaga chinhu chekuisa mubhowl tomaisa mumvura, then munhu anofanira kunyukura maapple ya nemuromo kubuda imomo achitodya. wakuita kuarwera mubhowl. mushe inini ndachiti no panyaya yekuti group umwe neumwe 1 uye type yeshinda yacho fanira kuziva kuti yakaita sei. Ufanira kushandisa sinda imwe chete, kune dzimwe dzakaomarara dzisingamhanyi. Iwa dzekusonesa dziya aiwa yekusonesa inodambuka akekusonesa kanodambuka kake yemajuzi tori bo dzemajuzi dzedza dziri bo ya moshandisa shinda imwe chete nekuti bhiya ngaida kuzokutaimira ipapa. Musandaro mukoma mhatso mandibata ipapa musandaro ndaimuda bhi wakafitongongwa uri kuya wakasungirira nesimbi iwe isingamuvhi wabatwa uhu avo sister loka moroi wabatwawo iwe bhi Mr. Matso muri sei? Mr. Matso, how are you? Sister Loka, how are you? Loka, hello. Ari pano manjenje. Ari pano. Mkoma Michael. Asaka yataurwa nasista Unisi ndo inoita manje yetuwai. Twai nini wanikwepi? Mwedzi 1 mashopu imomo. Twine. Inowanikwa mufishing shop ndofunga ka. Zvino hazvidzo toshandisa yemajuzi. Gachi yemajuzi. Yeah, I think yemajuzi it's easy kuwana. Madroba panapa pane 2 vanhu madroba ndizvo. Tanya ndiye asisipo toshandisa shinda yemajuzi ndo the best. Noti simbi bhiya wango waronga Guys, kana mudaudzwa moko kwa biuko guys. Indakuda kuti sei ndakuda kuchizurura ndizamewo kuti ndilume zvori mangwana titange kugadzirirawo maapple ndichiona kuti tambo dzangu dzinomanya seipo pano. Mangwana ndoswera mugarden. Zvaka disadvantage because zvinhu zvangu zvese zvakabenda zvakadai haisi straight saka ine yakadai also like this. Plana kuswera mugarden manje hey. Wachitrena wakasungirira pamuti wachida kutrena. Mugarden ndo mande ndichitozoitira live yangu. Guys, good night. Guys, I'm going guys. Let me go. I'll see you tomorrow. Bye. Okay, Shema. I'm going to end the live. Bye. Bye. Thank you. Bye. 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 Ngoma B. Love you. Bye bye. Bye. Okay, guys. Good night. See you. Baruku play Java for my Apple Bairo. But I sister Eunice. Bye. Kana kuri bata kweka. Saka